tukum zimera kadzama Jesu tenzi muponesi wakatifirayo Timeironda riwanam irorino ndichenesam kutatenziro chenesam kutatenziro chenesam Dawana upenyuta nyanzaro parake Shitemanjese zaperam apopatimeyo Timeiro nariwana irorino ndichenesam kutatenziro chenesam kutatenziro chenesam Ndamuganda itwa mutsam nembiri yedenga nemoyo nengu chenam na Kristu mandiri Timeiro ndariwanam irorino ndichenesam kutatenziro chenesam kutatenziro chenesam chishamiso tzitzake ropa rake pasi muzi wenyi Jesu chete wakatinunura Timeiro ndariwanam irorino ndichenesam kutatenziro chenesam kutatenziro chenesam Timeiro ndariwanam irorino ndichenesam kutatenziro chenesam kutatenziro chenesam Timeiro ndariwanam irorino ndichenesam kutatenziro chenesam kutatenziro chenesam Tenda Mwari ngwana nano ni kutisanganisa kwaita uye zvakare nesimba rekurarama iro Mwari ari kuratidza kwatiri. We understand tiri kurarama nguva dzakaoma dzatakatorerwa freedom nekuda kwemaconditions emunyika neti, but toda kutenda Mwari kuti ari kutiprotecta, ari kutirapa uye zvakare tichiri netariro yekuti Jesu anouyazve. I want to tell you chokwadi COVID iriko, handitika iriko, hakusi kumboomeserwa kuti kana tauya pane vamwe sepano tinge takachengetedzwa, takachengeteka, takazvichengeta. It's because it's real. Handitika? Yes. Mudundu medu munomu tine mimwe misha yakatomerwa neupenyu nekuda kwayo. Handiti? So do not be presumptuous to say I survive and I live by faith in the face of COVID. You will die faithful. And this is the ultimate COVID iripi iriko, and I
mafigures atiri kunzwa aya kuti kwane 64 manew cases marecoveries akati zvinhu zviri kutoitika kune vari paground ipapo vari kuzviona zviri kutoitika. And izvi ndiri kutaura ndine simba nekuda kwechishona chinoti inzwi rapamuviri tsvimbo yarova dapi. I am not told about COVID. I know kuti iriko munenere chechi yaMwari. Chero mukaenda kumbare haikonai kutevedzera vamwe vasina havo hanya neupenyu. Keep yourself safe. Dai zvaibvira umwe nomumwe aita mota yake achichidhiraivhira mota yake musingakwiri mabhazi nekuda kwedanger yeCovid. Zvino tichiri panyika nditi, but above all sevana vechipikirwa hatifaniri kutya. Ndizoka kunyange tichiziva kuti iriko sekubuda kunoita zuva rechinovira chero rikapisa sei, sevana vechipikirwa hatifaniri kutya. Our confidence is in Christ. Toda kutenda nemikana yatinogopiwa. If we don't utilize these little opportunities dzekunamata, tinogona kuzoshaiwa freedom yatiri kutarisira kuti ichauya. Because mukaverenga Matthew chapter 24, Bible inokutaurira about the signs of his coming. Included in that list, pestilences, non-curable diseases, very destructive. Dzekuti vanhu vanofa vakatarisana pasina unochema mumwe kana kuviga mumwe. List iyoyo iripo. I don't doubt that we are in the framework of the coming of Christ. Saka imi mukati regai timbovaraiwa tombonoonana nevamwe kuchechi, kune vari kutonamata zviri serious vachigadzirira kuuya kwaJesu. Ndoda kuedza kukurudzira kuti chiva navamwari, when we do church business, patinouya kuzonamata Mwari, let's be serious. Ndizvoka? Let's be very serious. You may wish to come back here next week, but you may fail. Or you may wish to see me the coming week, but you will never see me again. So, ngazvituwane takabatirira pana Jesu. Chishona chinoti gonzo mhini chinouya ngachikuwane uyu mumwe namako. Our safety is in Christ. Izvi zvekuvaraidzana nezvekuuya kuzoona hama kuchechi neshamwari ndezve 10 years ago. Izvo zvizvi Christ is almost at the door. Tell me kuti chimwe chamunoda kuti chive a sign of his coming chasara kuitika chii? Let's be who we should be if we need to be saved. This is one. Yes. Ngati we serious. Chawanzita icho chokuchitira Mwari nomwoyo wose wakaperera and uchigadzira kuuya kwaJesu kwechipiri, because he is coming. Apo batereke sekutaura kunoita vechishona. I want to turn your eyes into the skies so that you see what is there. Mumbotarisa mudenga, mumboona zvi. Kune vanogona kutobva muno masina kumbotarisa mudenga.
Seriousness wandoreva pana Kristu hauziwe kutadza mudenga kana pasi kana kucherechedza munhu ari pedo newe. Handino seriousness wandotaura, ndiri kutaura being truthful. Ndizoka mudenga muri kuone ichechi yaMwari, mune silingi irimo ndiye here chena iya mane imwe nyowani handiti ko pasi pachiri pekobra iya here ndema iya papatsva handiti mabasa emaoko enyu nekuzvipira kwamuri kuita pamaofferings anga achitaurwa naElda vachiti maofferings edu but vazotaura havo mashoko andisina kuda kuzotenga ekuti ichoisi yako pamaofferings hauna choice. Hauna choice because you don't choose to live. There's someone who is responsible whom you should be thankful about. There's no choice. Offering is sacrifice. Kare tichiku Old Testament nana priest Aaron nema Levites zvataita nezvekuti kana takuya kuzonamata ini nemhuri yangu tatisingauye kusanctuary kuzonamata pasina chinonoiswa paaritari yemunamata, tatisingabude mumba tisina chunhu chekundoisa paaritari yemunamata nekuti icho chatatakura ndo chairatidza chido changu nekuzvipira kuna Mwari. Saka patiri kubuda mudzimba dzedu coming for worship, let's make sure we have a sacrifice to offer before God. And sacrifice that ngairatidze our gratitude and appreciation ezviri kuitwa naMwari muupenyu hwedu. Saka maofferings edu ndo zvaari kuita izvi, kuvaka nokuvakurudza kuti tinamatire pakanaka. And tinofara kana environment yedu yadai kuti takunamata Mwari takasununguka. Ndizvo ka even kupfugama apa, patakupfugama apa hatichatyi kusvibisa hembe dzatauya nadzo nekuti pakachena, asi mabasa emaofferings atinounza. Saka izvezvi zvatoitwa izvi zvinongoratidza kuti if we do more pakutenda Mwari nemaofferings edu, much will be achieved nezvatinenge taita. Ndizvona Mwari. Saka ngatibatirei pamwe chete, mukabva paine promotion iri kuitwa, mukabva paine faithfulness strategy director akasimuka, zvaari kungozama kutaura pakutaura kwake ndezvekuti let's be thankful to God and God will plow back to us. Isusu tichafara zvakare kana zvanaka. Iko zvinezvi tiri kuedza kutarisa panze kuti pakamira sei pogadziriswa madhoo edu, mbavha dziri kungopinda pamadiro. It's because hatina zvikwanisiro zvakakwana kuti zvinhu izvozvo zvose zviitwe sei zvigadziriswe. But if we sacrifice, all will be done. Ndizvo kaona Mwari. Yes, toda kutenda Mwari nezvamuri kuita sesakando raMwari to make sure kuti musha waJehovha wakachengeteka. Temberi yenguva dziya yanga yakavakwa seizviya namabwe erudzi anokosha muzere gold. Ndosaka vakauya vachireidha, yakanga isiri chinhu chiri meaningless. Vaiziva kuti mune chii mukati umu, mune goridhe, mune upfumi hurimo. Saka dai kunzi ndinovhunza makatarisa wenyu kuti mbavha chai ikapinda munomu ine reason iri kupinda munomu, inopindirei? Yeah, inongoriwo kufunga kungotiwo dai zvaita if we do more for our God, zvinhu zvaidu zvaitinakira. Eudakava kuti zvinogona kuva nebheri kune upenyu hwedu hwemazuva ese kusabatikana nezvinhu zvaJehovha. Kwete kuti zvinogona kuva kunge pane probability,
zvine effect. Are we together? Yes, zvine effect how we relate to God and his things. Toda kutenda Mwari zvikuru nekuuya kwataita vaenzi muri pano, tauya kuimba yaMwari kuzonamata iye Mwari anotichengeta tose, iye Mwari anotirwira mazuva ese ekurarama kwedu. And I know and understand kuti tine dzimwe hama dzedu pano dziri kurwara nedzimwe dziri kumba dziri kurwara. We are not safe munyika ineyi. One way or another, every home is affected. Saka toda kunamata panguva iyoyi tichiisa dzimba dzedu nemisha yedu mukati memaoko aMwari nekukumbira security yakavimbisa vanomutya kuti iburutswewo kwatiri tigone kuva safe even munguva yenjodzi. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusha kumusoro kudenga, tinokutendai muponesi wedu Jesu Kristu. Tinouya pamberi penyu Mwari mweya mutsvene panguva dzino dzeSabata. Tinouya pamberi penyu navarwere vari pakati pedu navamwe vazere mumisha matiri kubva. Toda kukumbira sei Mwari simba renyu rikurapa rigoburutswa pane vari pano nevari kudzimba. Vari pano vagobva vaporeswa varapwa zvemazvino kwazvo, vasunungurwa paurwere hunovashungurudza. Vari kudzimba tumirai simba renyu turi pano, iro riya risina maboundaries rigotirapira vari kurwara. Tunonamata sei Mwari tichikumbira bipiro rekare rekuti maitaura muri kure zvigoitika kumisha yedu. Toda kunamata tichiunza varwere ivava zvakaperera mukati meruoko rwenyu kuti mugotirapira. Mishonga inoshayikwa, mari dzinoshayikwa, zvipatara zvinova kure uye njodzi dzakatipoteredza, asi tinoziva imi hamushayikwe, hamuendi kure nevana venyu. Tinokumbirawo kurapiwa nekupiwa simba reutano, tidzoreredzwe tikunamatei takasimba. Tine matambudziko mazhinji mudzimba dzedu, tinouya pamberi penyu tichikutendai nepatava yezvino, asi tichikumbira zvakare kusimudzirwa matambudziko iwaya. Rambai muri Mwari wedu paSabata rino namazuva eupenyu hwedu amunotipa. Tirambe takabatirira pamuri, chose chinotiwana chitiwane takaperera, takamirira kuuya kwenyu kwechipiri. Vainesi Mwari, muzita raJesu tinonamata. Amen. Toda kutenda nhasi izuva re-evangelism. Evangelism and muevangelism medu focus yedu yakatiuta mbijana. Takatarisa digital evangelism. Digital evangelism tikutaura kuparidza munhu asipo asingaoneki namafoni namakompyuta online, WhatsApp nezvimwe zvakadaro. Digital evangelism ine maadvantages mazhinji even munguva dzeCovid-19. Digital evangelism ine advantage imwe pamusoro pevaya vanotya maziso evanhu, kuti kana ndikaenda ndirini akandidzokora zvose zvandinazvo zvinobva zvapera zvinobuda. Digital evangelism is the right tool for such people. Kune vamwe vanotiwo digital evangelism yakaipa, asi tinoona yakanaka sesangano kuti inosvika patisingagoni kusvika. Kwakafanana nokupinda mumajurawo evanhu, tinopinda nevhangeri through digital evangelism nekuti hainei nejurawo. Uye digital evangelism haiitye imbwa. Digital evangelism hainei nema-alarm systems avanhu, mareza waya neprotection ingaise vanhu. Digital evangelism penetrates all. Uye digital
digital evangelism inobatanidza nekusanganisa vanhu vasingazivani uye vasina kutomboonana zvachose, but kana takonecta through our gadgets we will preach the word to all nations. Digital evangelism. Why digital? Why are we focusing on digital? It is because that's where people are. That's the current community where we find human beings. Vanhu vakuwanikwa online, vanhu vakuwanikwa pa WhatsApp, vanhu vakuwanikwa pa Instagram, vanhu vakaungana pa Facebook. A community ine vanhu vari ready to hear, to pick and to understand, because that's where they are. Mucovid muno ukapicha tent kana ugadzira kusende kudedza vanhu kuti vauye, they may come but only the devoted will attend. But digital, almost everyone is there. Regatikatize zviri kuitika pamagadgets padigital, munhu anogona kupotsa anonoka hake kubasa achidzokerera foni yake yaasiya kumba. Anototi bhosi ngaapopote kana kutondifaya zvake, ndadzokerera foni yangu. Mumwe musi ndichienda kutauni ndakatakura umwe murume anga achifemerera achiratidza kuti anga anonoka zvemazvino kwazvo. Ndikati kwakanaka here zvanzi kwakanaka, it's only that I had forgotten my phone. Ndatoburuka muzukuko ndichidzokerera foni yangu, bheta bhazi riende pane kuti ndisiye chii foni yangu, because that's where people are. Muri pere chechi yaMwari. Saka mafoni, malaptop, makompyuta, online, internet and whatever, zvinhu zvakafanana neizvo zvezvo. That's the community we live in today. Ndopatinowana vanhu, ndopatakufanira kunovatsvakira. Saka tiri kutaura zvedhigital, vanotengesa vanoita bhizinesi, vanoita business. Kana uchiona uchiri kuita business risina vanokufonera, risina WhatsApp group, risina chekuita nedigital, mafoni kana makompyuta, business iro ishavarega, beta kubuda. Nokuti vanhu vakuwanikwa ikoko, ndokuitira vanhu mari. Pano murume wataitaura naye kuswera zuro kune imwe program yataita musi weTuesday, igraduate paUZ nedigiri raakabuda naro, but basa rake raanoita kutora magreen kumbare, mavegetable emhando dzose dzamungafunga, owapfeka mumakadbox manyowani, achipekera vanhu vanogara kunana Broadway kumauplands, vaya vanoti hatidye zvekumbara. Iye basa rake nderekutotora kumbare zvinosukwa kubviswa madhaka, oita opeka panyowani. Mukadbox 1 mune mine madomasi, mune peas, mune green beans, mune pepper, green pepper, mune vegetable, coffee, cabbages and whatever. Zvakanyatsorongwa zvakanaka mukadbox rake. Owafonera, I have started my delivery. Ndakuyako. Deliver the whole day. Anenge deliver by 12. Anenge apedza adeliverera. Takanzira kuti misha yaunodeliverera mingani. Ndobva ati iri kutadza kuwanda, but I'm around 76 homes. Saka kadbox rako raunodeliverera rinenge richiita mari. Akati averagely kadbox rangu rine about $15.
per card box times 76 homes. And vanenge achidhirivhara kune vamwe vakumuziva kuti anodhirivhara vasati vava mudatabase make vanogona kutomudedza kuti tisvitsawo nekuno kunyange tatisina hedu appointment newe owadhirivharira. Saka metsi dzinoti 76 times 15 by 12 o'clock anakaita mari ngatingoti yakawanda. Saka vanhu vakuwanikwa kudigital business rakuitwa padigital platforms. Saka sevana vamwari we have a responsibility to find people, to fish them into the kingdom of God. Hatifanire kuchipusa manje kusara tiri kusina vanhu, takufanira kuenda kwavari ikoko vanhu tonovafisha into the kingdom of God from where they are. Nemamwe manzi tiri kuti mukristu hongu akaita zvake foni inonzi mbudzi ndekuitira bhatiri nemaemergencies anditika, asi basa rechikristu inofanira kunge ichienda ipapo pane vanhu. Haizi humility kana holiness kuti handipinde paWhatsApp. You are refusing to be where people should be. Anogona kufunga kuti hutsvene kuita kambudzi kana zimbudzi kana zihwai, asi as long risingaendi pane vanhu iyo wakatuma kubata vanhu haufi wakawana kana hwani, because vanhu vane pavakuwanikwa, vanhu vafamba, they are gathered somewhere. Hanzi uya akaita WhatsApp kana iri vision akafemerwa kuti vanhu vachauya chete kuno and ndokwavazara, mari yake iri kungodini, iri kungoenda padei. Anonzi anoita mamillions, anopotsa asvika 3 emari dzamunojusa imimi muchitaura nekuti kikikiki paWhatsApp. Kune munhu akatogara ari kungofunga kuti what more can I do kuti ndiite mari. Haawani vanhu kudzimba dzavo, vanouya paplatform yaakagadzira, and that's where we are. Asi mumwe ipapo pacho vari vamwe busy vachiita mari, umwe ari kungoita makikiki. Hakuna here chimwe chiri nani chatingaita, realizing that we have a great commission on our shoulders. Matthew 28 verse 19 to 20. Jesu noti auya disciples amira sezvinezvi obva ati simba rese takapiwa kudenga napanyika, endai imini naizvozvo. That time vanhu vanga vari mudzimba dzavo vagere kuti mabhizinesi avo vachiita zvose zvavaita vachionekwa physically, and the disciples were supposed to be going there. But izvezvi the community has shifted. It's now on digital. Saka tiri kutaura nezvedigital evangelism nhasi tiri kubata pfungwa yekuti tine basa ratakafanira kuti tizadzise, ratiri kufanira kuita rekuparidzwa kweevhangeri nokuenlarge the kingdom of God and prepare the whole world to meet Christ at his coming. Responsibility ye-evangelism iyoyo is on you and me. 2 Timothy chapter 4 verse 5. Tane simba iyoyo manje kuti vanhu ndokuvakuwanikwa. 2 Timothy chapter 4 verse 5. Second Timothy chapter 4 verse 5.
Right. 2 Timothy 4 and verse 5. But watch thou in all things, endure afflictions, do the work of an evangelist, make full proof of thy ministry. Itabasa romuvangeli. Itabasa romuvangeli. Ma evangelist akudhara. Aitikana akuita evangeli rake. I remember wakakura time yoyo niwanga wa musangano. By that time pane evangelist aiti Muhando. Muchiri kumurangarira. Muhando paakauya kuno kuZimbabwe kuHarare. Takanzwa kuti ari kuya kuzoparidza, and he wouldn't choose a local church to preach because he was a high profile evangelist. He chose the National Sports Stadium. And from there, aiparidza Muhando stadium yakapotsa yazara nevanhu because he was powerful. He was doing his work as an evangelist. But akadzokazve nhasi musame vein achifanira kuti aparidze vhangeri raMwari. The stadium may swallow none but himself alone. Munogona kushaika munhu kuzoteerera such powerful evangelist because vanhu vari kudziva dzavo vachiita zvinhu zvavo, asi same person, same evangelist akaziva kwaane vanhu anobata mweya akaisa mudanga raKristu. Saka pana pari kunzi do the work of an evangelist, fulfill your ministry. Ipapo padigital platform munhu wekuparidza anogona kuparidza. Ane chipo chekudzidzisa anogona kudzidzisa paplatform. Ane chipo chemumutsa anogona kuita mutsa wake even paplatform ipapo. Ane chipo chehospitality, ane chipo checare, ane chipo chero chemhando ipi chinoshandika padigital platform. Tichita digital evangelism because that's where people are. Pane mumwe akaunza story yake yekusimba redenga. I understand, we all know kuti kusimba redenga kwakaita njodzi, handiti? Kitchen yavo nemawekazi aishanda mukitchen vakasangana nenjodzi iyoyo vakatsva. Mumwe wacho passed away yesterday or the day rapfuura. Akatsva ari mukitchen achiita basa rake rekubikira vana, chikafu chese chikatsva nemautensils and all. Saka mumwe akabva creator paplatform capture kake achiratidza zvingaitwa mabasa emutsa. He cannot preach, but akacreata kastori kake ndobva azotibhara kusaspasho. It happened at Simba Redenga. Vangani vanoda kubatsira nekupindira pachallenge yakadai. Within 2 minutes kapinda mumafoni evanhu, vanhu vakatanga kufona. And as you know, izvezvi ndofuta kitchen yacho yakutopera, a better one than they had. This time now it's iron, it's metal. Haisisiri yemapuranga nezvisakashandiswa, zvazvesimbi. Ndofunga pfungwa iri kundiyeye kuti toda kuvaka rusvingo rwedu rusvike kusingazosviki Mwari. Next time if the fire comes again, simbi dzedu dzichaita withstand. But ndinongoda kukupai pfungwa yekuti chakauya Mwari ipfungwa yekubatsira, ndokugadzira kastori kake ndobva kabata mwoyo yavanhu pamafoni ipapo. Mumwe anogona kufunga kuti ndingaita sei basa remutsa, inini handikoni kuparidza, rangu ndiri kunzwira. You can. Mucommunity matinogara mune vanhu vane challenges akasiyana siyana. You can write your story
throw it by church group, it goes viral, people will assist. Because that's where people are. All that we did long time ago, mu community mamuinerana, tinogona kutozviita food pama platforms edu, because that's where people are. Ellen White said, we are all together too narrow in our plans. We need to be more broader. God wants us to carry out in our work for Him the principles of truth and righteousness. His work is to go forward in cities and in towns and in villages. Evangelism, page 46, paragraph number 1. Chinotinetsa ndechekuti tinoramba tiri vaduku pakufunga, pfungwa dzedu hadzigoni kuva dynamic kana taakutaura zvekufambiswa kweevhangeri. Hatigoni kufunga nzira tsva, hatigoni kutendera vanhu kwavari. Ellen White anoti panapa, we are all together too narrow-minded. Zvokusara. Ndine chimwe chibato chandinombobata basa nacho mukati meministry dzatinoita. Inini handigoni zvekushandisa mafoni nemalaptop kana ndichiita basa raMwari sezvandiri kuita izvi. Ndiri kutodzidza kuti ndofanira kutozvigona because ndokwaane vanhu. Saka rakauya day rekuti taakuita presentation yedu kune mashefu emunyika umo. Panga pasati mabhuku nemapepa sezvizvi. Panga paakuda kuti zviiswe PowerPoint presentation and so on. Zvakandinetsa. Ida handinodi kukunyepera iva. Old school neprimitive wakandidya. Kusvikira ndagara nawo pasi ndikati varume, ndibetserei kana kuti ndokupai motoita inini presentation yacho. Zvanzi aiwa ndochaita. Tora zvose zvawakanyora, taipa, gadzira so presentation nodai, PowerPoint, uchidai. Ndakazviita, asi musi wandakapresenta ndaita kunge ndiri kutimba gomba, kusweta. Presentation yandinosita mazuva ese ndisina kana kubuda ziya. That day I sweated. And when I read this, I admitted we are narrow-minded. Kana zvakuya pakutsvaka mari, munhu ari dynamic. Anocreate tumagroup twakawanda nekuzvizivisa nekuzviadvertise. But when it comes to evangelism, people choose to be narrow-minded, to be ignorant like they don't know that those things work. If this is also in Kuchikoro, you agree with me. Without online learning, kubudirira nekupasa zvoda mweya waMwari. Hazvibude kana pasina that touch mauri kuti upinde pane vanhu. Zvikoro zvese zvaonline. Ndaniseka nemumwe achinditaura kuti kuBulawayo kuya kwainzi hakuna kana chikoro 1 chine vakapasa. Makambozvinzwa nditi? Zvakaiteka kwega ndezvekuti mapoliticians akati zveonline izvi ndezveMDC. Saka rasai siyai nazvisapinde muri kuda kubatwa. And they chose not to. And their kids failed. Sezvamakangoitawo imimi paya pakanzi maZimbabwe ari kupiwa minda imakapinde zvaZANU-PF ane mukaregera unotora minda ndozvavakaitawo kuyakuya. Vakati ndezvechi MDC vakasiya vakabva vafoirisa vana vavo nekuti ndokwane chikoro online chese chinoda kudzidzwa haubudirire pasina online. Saka wakutofanira kutenga gadget rachona rinoenderana neizvozvo
Number 2, kana muri pamba pasina wifi kutobuda mari kunyanga iri mu wifi yacho kutoijusa kuti zviite mwana adzidze. Isusu ma old school tinenge tichiti paonline vana vanozosvikiswa vanozopinda mawebsites asiriwo but hawapasi. Izvozvi tikutaura kuti sechechi ndo akashifta kwawandira vanhu uku variko hongu but ikoko ndo kwavava kune nzira nyore yekusvitsa vhangeri muvanhu. Wakufanira kutenga foni yacho inoita izvozvo nekujusa foni yacho kuti uite izvozvo. Hazviziiti zvega, they don't do dzega. Izvozvi tikati ngatitei census muno matiri muno tisina kumbobuda kunze kana kunirira vachauya kuona vane mabhaibheri avo muchaona kuti vashoma. Vazhinji vanawo mabhaibheri asari pamafoni. Ndezvakare zvezvekuti hatisina kuona vanhu vanotarisa mafoni avo munomu. Ndezvimwewo china zvezvo uchiona vanhu vachidai usafunga kuti vari paWhatsApp. They are reading the same Bible that we are reading, but on phone. Uzoti vanhu mayuth edu anzi vanokurohwa kumakemiti kuti mupariza mutasa foni inoku mapariza kumberi vari kutoverengawo vhesi iroro kutsvagwa noparidzi iroro, and they are singing the same song with you from their phones. Mayuth ndakumbirira yachitika chiregai kuita WhatsApp munguva dzechechi. Ngativerengei bhaibheri racho iroro nerwiyo rwekutaurwa munguva dzechechi. Handiti? People are here digital. Apa ndazosunza hangu yakapwanyika screen but ndokune vanhu iko kumafoni. Saka kana tiri kuda zveku the kingdom of God before he comes and to save many souls, let's visit them where they are found. Hauwani hove mugomo, hove inowanikwa kune mvura zhinji. Chero dai kaita bipi rakadii ukaenda nechirauro mugomo kundoraura hove unodzoka usina, because waenda kwadzisingawanikwe. Kana tichida kubatsira vanhu kuponeswa nekuvaratidza denga, ngatiendei kwavari kuwanikwa. There is no evil in digital evangelism. Muri kuerechechi yaMwari, Daniel chapter 12 verse 4. Daniel chapter 12 verse 4. Asi iwe Danieli, amashoko unamire bhuku rechisimbiso kusvikira kunguva yekupedzesera. Vazhinji vachamhanya kwose kwose nezivo ichawanda. Iwe Danieli, chivhara bhuku iri unamire mashoko aya, because haasi yenguva ineyi ndenguva ichazodini, ichazotevera. Panguva iyoyo ichazotevera vazhinji vanenge vakumhanya pese pese vachitsvaga zvinhu, uye zivo in that time inenge yawanda. Zivo inenge yawanda, kwete yekugadzira ndege kana yekugadzira mishonga kana yekuinventa chii. Even the knowledge of preaching the word of God inenge yavandudzwa, yawanda, isisiri iyoyo yoganzira, asi pane nzira zhinji dzekuparidza kweevhangeri yaKristu. Vazhinji vanogona kusina chigumwe pavhesi iri vachiti muri kuona ndege idzi, bhaibheri rakati zivo ichawanda. Tiri kutaura nezvemuprofita Dhanieri nemeseji yaMwari, onzi chimboivhara meseji iyoyi. It will be out of context and kunenge inenge iri lost theology to preach to say invention yemishonga, invention yemamachines,
And whatever new that is coming, do you have the Bible? Do you context says God had given Daniel some messages to preach about. And Daniel told me about Achitoparidza. When you know what you offer, as this same way, time you married to a passion, and the time you knowledge, ness, where you put your parizike in a yard. Nzira, whatever Daniel saw, it can be preached even now. One manya kose, which part of the family are Christ. Ndakasangana nomwe mufundisi weimwe chechi neimwe meeting yavafundisi patinomboenda pamusingasvike ndobva ati Seventh-day Adventist ngati kanzi ndokunzwira tsitsi kati koindawo kanzi zvamunoparidzirana hai abuse papi kazi munoziva kuti munotorera mameseji pasingawaniki meseji munhu anototsitsa nevhesi risina kana chinhu ndikati seripi kazi regai ndikuvhomorera renyu chairo ramunotaura Daniel chapter 8 verse 14 unto 2300 days and the sanctuary shall be cleansed. Munonyatsomira ipapo ndinotora nedoctrine resanctuary ndikati ishopadi pane rekakunzwisisa kasipoza handitodede kukanzwisisa because hapana nyaya you know hazvinei kuti munhu mukuru anogona kuti akakura asi akarasika ne-digital evangelism we now have managed to speak to him. Izvezvi 3 days ago tine prison ministry atatichita akariko akauya kuzoona zvatatichita ndobva ati ndoda kukutendai kuti makandibatsira endi hamuna kuita rafu nemi dai makaita rafu nemi shuwa ndaifira mahara zvandaakuda kutonoita ndezvekuti ndakuda kunoudza chechi yese yandinotungamirira kuti there is now turn around. Ndikati how and what principle are you going to use? No, don't create a sermon yangu in a topic to turn around. And from that day, take it up to change. Gamuda kuchinje, as no. Gorerino Trapera 2021. To follow the time about the whole system. That's the turnaround he referred to. Saka akaenda akaita sermon yake last Sunday, and we expect to be his first Sabbath with the churches today. After sunset, I will check with him. But Panandi Mori Bafoni Maneu, Angashtawa will pray for me. We are starting tomorrow, meaning today. But as it was through phones, communicating, WhatsApp messages, calls, emails. In the Pandamanakas, we spoke to Ndapera, Achibunza, Nigamkandro Milang. Because the Pandamania from Apaina Chadi and the Chashike. Zvinoitika zvazvo kuti unoguma unyatsoti apa ndichagoni kuramba ndichienda mberi nemunhu ndikada kuedza kuzama ndakutokuwadza kana kuuraya kana kutonyeda saka ndakamuisawo kune vamwe iye ainozodzoka pandero kuti mufundisi zvandazoka makandiendesa kuya asina munhu zvakadai changu kwakuri kunamatira mweya wangu kuti urambe uchimutevera chete even pamuchaita evangelism nedigital nemafoni enyu pani pamunosvikawo kuti ndapera usanoopamuoma kuti ndichaziva benzi mwari akatotipa vamwe vanoziva kupfuura isu. Let's refer and ask from them who feed one another.
our agenda and objective is one. Souls should be saved. Saka mafoni aya amurunzwa kutotaura aya anogona kutodara iri message yawatumira kuno umwe munhu kuti adini aponeswe. Muipera namwari message chaiye kutorekodha iwe uchichirekodha kana kurekodha someone wosenda woti inzwawo zvandinoteerera. People will be saved. Ndikaiteverenge munzwe Isaiah Mwari pari kudedza. This is our last text, 6 verse 8. Isaiah chapter 6 verse 8. Response ya Isaiah yaiva yokuti kudii. Chapter 6 verse 8. 6 verse 8. Also I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send? And who will go for us? Then said I, here am I, send me. Isaiah akanzwa Mwari achibvunza kuti ndiani watichatuma, ndiani uchatiendera, because God has to move. Mwari anofanira kufamba, but akafamba ari iye muvanhu vechivi vanofa. Saka anoda cover, some veil kufukidza chiso chaMwari, nekuti akatarisana nomutadzi, mutadzi anofa. Saka Mwari ari kutsvaga a veil, a cover, for him to be able to move within his people. Saka anotsvaga ndiani watichatuma, ndiani uchatiendera. Isaiah, after understanding kuti ndine responsibility yekutumwa naMwari, that's when he comes and says, I will go. I will go. Mungavanika kumashure macho Isaiah unokoti Mwari ndinosangana seiko nevanhu, I'm a man of unclean lips. Achicomplaina kudaro Mwari ndokubvatora zimbe ndokubvamupisa muromo. After muromo wapiswa ndopaakataura akaresponda positively to the call of God. Tinogona kucomplaina, handina chandinoziva nacho, hapana chandinomogona kutaura, kana hapana kana mavhesi andinoziva. It's because the call of God hasn't touched you. Kana Mwari apisa muromo, mashoko ekutaura aripo, nekuti chedu kuva midziyo bedzi, just a veil. God is moving by himself. Chikudiwa naMwari is to protect himself against sinners. Saka panongodiwa mumwe mutadzi akaita saiwo kuti auye panzvimbo Mwari amupfeke, afukidze utsvene hwake iye Mwari pachake. Vachimuona vanoona ari munhu, but anenge achitaura within that person is not a human being but the Almighty. Unozati hatigoni kudedza vanhu kuruponeso isusu nokuti hatina ruponeso rwacho. Actually we are not worthy to be saved. Tinotoponeswa netsitsi dzaMwari, taresponda positively to his love. Saka nyaya irapo munhu waMwari pari kutsvagwa munhu angaendesa vhangeri nenzira dzose dzatingagona kuita nadzo, but most of all through digital evangelism. Mwari vari kutsvaga munhu, mweya waMwari unozomhara pamunhu kumupa mashoko, asi chino ndochiri kudiwa naMwari chekutumwa. Saka sevana vaMwari, mafoni edu ari kuita zvakawanda, dzimwe nguva zvisinei naMwari. Maemail edu ari kushanda zvakawanda, dzimwe nguva zvisinei naMwari. Asi panguva inei inguva dzekuti Mwari
chimboita iwo foni yangu imboita basa renyu. Unazakana mari apindira pa foni yangu kana yakushanda zvinhu zvamwari hamuwaniki even pornography mairi, because Mwari anenge aprotecta mudziyo uyu nekuti ndewe basa rake. Kana mbavha dzinoita shoma uyo unongoti mwedzi wega wega unenge uchitenga foni nekuti iri kubiwa. Iri kubirwei? Mwari ari kuona kuti it's useless, it's underutilized. Munhu haasi kushandisa mudziyo wacho unongodonha uchifa. Kana ukasabiwa uri kukanganwa pamusoro pemotikari wodonha pasi, ende unotsika wega manje foni yacho iwewe unoitsika wega. Kana kuti uinayo uchiti udye kudai ndiwe unodonhedza wega, so that you will not blame anyone. God is trying to knock sense into me. I want to use you and all that you have. Vakatipediwa rikuti Mwari ibatsirei patakugadzira kuimba last song. Mwari, this year chimbosangana ineni like you met Isaiah. Sangana ineni ndisvike pakuresponda saIsaiah to say I will go. And send me brain not our leaders and our leadership. Wakaita repack this I will go him and say I connect, not just going, but I want to connect. Nekuti kune vazhinji vanozongoenda vasina usefulness wavanozowanahwo, asi inini ndoda kuti ndaenda ndibate ndiconnecte. Saka so help me God. That's your prayer. Munogona kusimuka tobatsirana kuimba uyo, then we will have our last prayer. Mwari akukomborere vana vaMwari as you contemplate on these words. Nina muponesi anoshamisa, anondishamisa ini, anondiwiga mubakore nombo, kunenzizi rufaro. Anondiwiga mubakore nombo, rinovisa nyota yese. Awiga upenyu murura rwake, ofukizane ruoko. Anondifukidza ini. Ndina muponesi anoshamisa, anorerutsa mitoro. Anondimisa ndizoteneki, ndiye anondipa simba. Anondiwiga mubakore dombo, rinovisa nyota yese. Awiga upenyu murura rwake, ofukizane ruoko. Anondifukidza ini. Nguva dzese anondikomborera, ndozadzwa nembiri yake. Mbiri kuna Mwari ndomuimbira, ndiye mununuri wangu. Anondiwiga mubakore dombo, rinovisa nyota yese. Awiga upenyu murura rwake, ofukizane ruoko. Anondifukidza ini. Kuti ndapfeka mbiri ndozokwira, tokumba naye makore. Ruponeso rudo runoshamisa,
toimba tese kulenga kuti ndapfeka mbiri ndozokwira tokumbana yemakore ruponeso rudo runoshamisa toimba tese kudenga anondiviga mubakore dombo rinovisa nyota yese aviga upenyu murudo rwake ofukizane ruoko anondifukiza ini anondiviga mubakore dombo rinovisa nyota yese aviga upenyu murudo rwake ofukizane ruoko anondifukiza ini anondifukiza ini anondifukiza ini anondifukiza ini